uyo akagara pamukwasha wangu ndaimboshandidzana naye nyaya yemukwasha ndanzwa nokutukwa nemukwasha ari kuti mwana wake akashaya mushure mukunge mukadzi wake apfekenura hembe mwana wake achipopotana naye ndokauraya mwana wangu mwana wake akamwa saineti mukwasha ari kundituka nguva nenguva atezana ndimakauraya mwana wangu kurohwa nemukwasha saka ini ndaremera ndikazopara mhosva varati gindiwekwe dare mundichenurewo kana ndichiri pamukwasha ndakauraya mwana wake mundichenurewo kwasha wanzwa kutaramura kwatizva sinayo kwazvarwazha amusorereda mhosvaina tezvora wangu haisiriwo nhau yatakatangirana taurisa nhau yatu pandiri kuziva ini ndepekuti natezvora wangu watakanetsana panyaya yekurambidzwa kuchera mvura pamugodi wedu tese saka tezvora wangu vakasvika vakanditi mukwasha urikuitei panapa vakatanga vabvunza muzukuru wavo zvikanzi uri kuitei panapa muzukuru akati tiri kuchera mvura zvikanzi makumbira ani pano kuchera mvura zvikanzi ko nhai sekuru ko tinorambidzwa here kuchera mvura pamugodi panapa handiti mugodi ndewedu tese ndikati ko nhai tsano ko chashata chii avatsano vakasimudza muromo wekuti ndati nyarara iwewe ndinobvumirwa here kuti nditaurewo zvavakatuka kana vakanditi nini mbori yako mukwasha pamhata pamai vako mbori yababa wako iwewe urume hwakabereka iwewe ndikuna ndewekupedzesera hwewe iwewe ndosaka usina kukwana unouya panapa usina kundikumbira ndopandakati tsana zvamakuita izvi hazvisiri zvoba izvi kangani muchindidaro tsana inini ndichingonyarara kangani muchindituka tane makore mangani nenhau tichinetsana tane 4 years tichinetsana nawo tsanawo kubva ipapo ndikabva munhu ropa akandibata akanditi aiwa endai kumba ndagumbuka ndopa vakazoti ya kuita basa rekuchengeta huku idzodzo dzamuri kuchengeta idzodzo kubantu saka makachekeresa mwana wenyu apo mwana wangu yemambo akafa nekushungurudzwa natezvoro wangu akazosvika pakunwa saineti achida kuvarova akasvika pakurova ini baba vake ndokubva anwa saineti ndokubva pakanga panohambira iwe watsanangura zvataura tezvoro wako wazvinzwei ehe ndazvitaura vatidii tezvoro wangu atanzvikupapomira kuti ndikubati ndo wakauraya mwana wangu varovanopedza vakanditi vakavarwa 2 3 vakati ndikobati angosingateri vataura wakavanoa ukavatuka vakataura kupfekena hembe kuti mwana wako wakafa vakati kuti ndoruti tezvaindimakauraya mwana tinenge takateera kuno iwo vataura zvakuta zvinhu but havana kutaura kuti atezvarakoti zvakati kunyera wangu ukateerera kana kuti wanga usina kuteerera avana ndakateererapo anga panani pavakatuka avakatuka panotoine mwana wangu nadzimaa amai ava ndiana Ndadzini kana mchiti akabvira totsanangura mwana wabandiki mwana wani hanzvadzi yangu baba vavoti amai vamwe chete inini ndini dangu wandakasira akashaya kuti kuzouyazva chimudaipa mashoko akutaurwa nevarume venyu vanosvudii nawo mashoko ari kutaurwa nevarume vangu inini ndo maziviro atinoita akaita nyaya yacho kwadaida kutanga nhasi yanepo yese tsanangurai matangiro akaita nyaya tichitangoiziva nyaya yakatanga yakadai ataurisai nyaya yakatanga yakadai taishanda nehanzvadzi yangu tomboti ndaishanda nemurume wangu ndichishanda nemurume wangu takawana bhande pasi tawana bhande pasi saitsvaga ari mvumbi tawana bhande pasi isusu tanga tisingazive zveriki murume wangu ndopakaudza tezvara wake kuti ndawanawo bhande pasi nandina zvandoziva hanzvadzi yangu yakauya yakaona bhande pasi vakaona katombo kaukadikidiki kanga kakadai kanga kane mari isusu hatina kuzoti vakaenda nako kupi ndopavakatsvaga munhu anopega vatsvaga munhu wokupega vakatsvaga anonzi magora ndokubva auya kumba akati shadhi mara haichengeterwe pasi ngatipegei ndofunga magora akapunga mubvunzo
ndakavimba kupinda pabeba sezvo ndakaona bhande ini nemurume wangu, nekuti inini ndikafa murume wangu anoshara achijapfuma nemhuri yake. Saka inini panzvimbo yangu chitorai hanzvadzi yangu uyu muise papepa hanzvadzi yangu, ndokupinda kwakaita hanzvadzi yangu papepa. Hanzvadzi yangu apinda papepa, takazoti tagara pakacherwa panzvimbo iyi. Magora akatora baba ava vekwangu vakaenda kwamambo, vakasvika vakauya namambo. Mambo akaita zvakaita pamugodhi, pakuda sikavheta. Pasati paita sikavheta pakatanga kucherwa pekutanga pekutanga kumondoromai pacherwa pekutanga pakaita turodzi dzakaita 37 grade. Pamwe pacho patakatadzona vamwe amai vakacherwa rodzi imwe chete pakaita 44 grade. Yakava ndiyo mari yekutanga nekupedzisira. Hapana chakazobuda futi. Nemutauro tauro yanga yakuita sei? Yanga yakuitika. Saka pazoya umwe murume akakumbira kuisa chiguruguru chake. Inini nababa takanga taramba kiremu ndeyedu tese nehanzvadzi yangu. Inini nababa takanga tange taramba. Nandine mwana wangu wa 95. Ndakamudaira 95 musa 7 June. Ndopaakati inini ndinoda kuti chiguruguru chiuye, siye chiguruguru chidii chiuye. Murume uyo aigara kuHarare tinashakaya nechiguruguru chake. Auya nechiguruguru chake takatanga kushanda. Aitenga tumari pachiguruguru ihanzvadzi yangu. Akatanga kushanda pachiguruguru mwana wangu mukomana ari muno. Ari grade 7 atenda chikoro ari paholiday. Avhura chikoro ndopaakati baba vako ngauya kushanda, murume wangu ndopaatanga kudii kushanda. Tinashaka nditi mamai munochera mvura. Munodai pakuchera mvura kukubhadharai nekudzokorora madhaka. Ndakati inini ndinoda kudzokorora madhaka. Ndofunga takashanda tichidaro. Dhambu razotakurwa. Rakatakurwa dhambu rakaenda kumiukwa Magogo. Raenda kumiukwa Magogo dhambu. Mwana wangu uye ndopa hanzvadzi vanga vane uya murume uya vakaenda vari vairi. Isusu tese tiripo tiri pasindiketi hatina kuudzwa. Ndofunga ino handisiri kuti takabvunza. Mwana wangu mukomana uya wandataura wa 95 ndopaakabvunza kuti nhai sekuru, ko inini mazotakura sei dhambu zvisina inini kana kuti dai matoro ini taenda tese nemunhu ina baba kuti zvaachaburitsa tese tinenge tichiona. Pakasabvunzana mwana nasekuru, vakabvunzana vari vairi, inini nandisipa kwaiva kumiukwa ngwenduna. Sekuru ndoko pavakatuka mwana. Naison, unoziva here kuti inini ndinakaita kuti munhu wechiguruguru auye, amai vako vanga vasina pende mukati vachifamba vakashama panyo pese pari panze. Inini ndini ndakaita kuti chii? Baba vako naamai vako, baba kwazokupfeka pende, amai kwazopfeka bhurukwa. Imini muzofunga kumbeze, maidonzerana kumbeze mwechete baba kuna mai kwatinyengana wakatarisa. Mwana anova mashokwe akamurwadza. Mwana akada kutanga kutora assignment ari kumira kuti akabatwa mwana ari kumira. Mwana akauya kumba, asvika kumba akasvika akati, amai Oscar, ndine chigorokwe changu iye ndakaitumidza zita kuti Oscar. Amai Oscar, ndinoda kuti hanzvadzi yenyu auye izvozvo andoni ndakazara mumba umu. Ndikuda kuti mari yake itange kushanda nhasi. Ndakabata mwana wangu ruoko, ndaona mwana ngatipendi. Muna mtewa mega tuchinyarara. Hatizozimva manje. Ukadaro kati guma isisaziye kuti chikuenda kuyamba. Ndakabata mwana wangu ruoko, ndakaenda naye panetwe, ndakafonera hanzvadzi yangu, ndakataka kunamba maitana sei nemwana. Akunamba akandipindura kuti mwana wangu akatadza, wangu mwana akatadza utsurei. Ndikati ndinotsura. Zvikanzi ko wako akatadza utsurei. Ndikati munotsura zvika ndichauya ikoko. Kuuya vanokwanisa kuzouya.
ndakasvika atingashungurudze nehanzvadzi yedu. Mwana akaenda kumashopu saka anotenga madrinks ake 3. Anotenga madrinks ake 3. Amheno chakandinyumwisa kuti ndinane ndakakiya manga mune vamwe vana 3. Ndokubva auya nemadrinks ake ndokubva asvika bvaona pamba pakakiwa. Ndokubva adzokera madrinks ake kumashopu. Iri Saturday. Sunday ndakabuda ndakaenda kuchechi. Ndakamusiya ari pamba. Ndakamusvikira tsvaga danda rake ranga rakakora kudai so. Panapa nekwakamira baba kumadziro. Ndakamuti Maison ndaenda waritegurwa nei. Zvikanzi toda kuzoti vanhu vadziye. Ndoshoko rakandiita rakandipinda. Hazvina kuuyawo mupfungwa dzangu kuti mwana wangu kunetsana kwaita nehanzvadzi yangu nyaya yake ichiripo. Kuseri kwacho kwemana baba vakanomumutsa nai ndobvamuka. Zvikanzi baba mandirambidza here kuti ndirove munamba. Baba wacho akati ehe ndakurambidza. Ndobva anga azvisungira dhoro akamba newaya asunga nemutara. Zvikanzi mirai ndimononorodhora. Ndokubva amononorodhora dhoro rake. Zvikanzi pindai baba titaure. Baba akati ndopinda. Ndovakanda kurwachi baba vake. Ndokumba ndakapinda mumba ndakazama. Baba akavadzvanyira pamberi. Ndakabata ndakatadza ndakazoendawo kubata kuita kuti nechisimba pandapushira baba panze. Ndobva ndamusaidzira pamberi. Ndobva ndavhara dhoo. Ndobva ndamira ndakadai. Ndikati kana uchida kurova nai mwanangu chirovani chirova ini. Zvikanzi imi mandiro. Akaturunura kabhodhoro kake kanga kamirenga. Inini saineti nasingazivi asi kabhodhoro kanga kakanyungudutswa anga ainyungudutswa. Kabhodhoro kake kanga kane midzi yanga irimo. Midzi yanga irimo ndakangotiwo semwana komana akura mheno mishonga yake yakiri yakumwa. Akabva tora bhaita sei. Inini nababa tatogara. Tagara. Pakauya munhukadzi akauya ndikati amai Samuel Maison uye atora kabhodhoro kamwe asazorwachi baba wake. Amai Samuel vakamhanya kuendobva wadzoka nguvayo. Zvikanzi amai nai ndipe bhaketi remvura ndikati amene torai nehafu. Amai Samuel vatora bhaketi kwamai. Shamwari yake imwe yaifamba naye bhabhawo pamhiri paanogara chimhanya. Ndobva asvika. Ndobva mhanya kupasva mana indikaisa ndikati amene pinda mubotoro. Ndagumbuka ndichiri mwana arowachi. Munin'ina wake ndinaye ari muno. Akafa mukomo wake akaita sei? Akamutarisa. Ndofunga mwana wangu vanhu vakaungana pamba pangu pakazara. Handina kukwanisa mutsanangura nhorombe yekuvhindika kumwana chachida nhorombe kuti mashoko akatangira kuti panetsane nzvadzi yenyu nevanhu vakanangoti apa pakati vakanetsana pakati nemazwi avatsanangura ava ekuti pakuchera mvura vakazotuka zvakati mimi manzi mamuripo ndopatoda mameja points. Ipapo ndakazongeza nditsanangudzai pakatangira chii. Matsanangudza ndabati ndodoka zviri right yashibati. Apa pakatangira nyaya iyi. Ndofunga inini ndakatoti panga pane generator. Ndakadeedzera mushandi wavo. Ndikati chamu ndokubhadaita. Ndikati vakomana vakuda unochiwawo mvura. Zvikanzi wanochiwa. Ndikati manje pane generator riripo ndoziva kuti magarisirano edu ndiyani. Vakomana zvikanzi ndikavasurudza vanochera. Ndobva vakasvika vachinocherachi mvura. Nguva idzodzo inini ndainga ndiri mumba ndichirini ndichitsvaira. Ndiri pakutsvaira pandaenda mumba ndakatoita zvokutozonzwira kure kuti kune inoizikita sei iri kusvika. Ndakatanga kudeedza mwana wangu haana kundirwa. Ndakasvika pagoni ndakasvika ndakati vakomana budai papi budai pano. Ndofunga panga vanhu vanga vakuchinjana chi vakuchinjana maso aituka munje. Inini pandakasvika nguva iyoyo zvitusi handina kuzvinzwa nekuti vanhu vanga vabvirirana kare nandiri bai pandakasvika hanzvadzi yangu ndivo anga ari pamusoro chitusi hama uchinzwa semataurira maita chitusi hama uchinzwa nguva iyoyo vamwe chitusi changa chadarikana hamuna kuchinzwa asi makazondovainetsa ndakazonzwa zvamakazonzwa ndezvipi.
pandakanzwa ndasvikawo ndichiti pandakasvika ndikuita vabudai naye amunamba chii amunamba ini vakakwanisa kupindura kwandiri havana kupindurawo nezvakanaka amunamba vakakwanisa kundipindura kuti ibva pano bechera kodzi panyumba nomuhwa saka inini kuti ndigone kuzorera chitudzi nyange kubva kwese takabva ndigoni kana kutabungu unondipupurira hapana chamaidzorera ipapo saka but imi muri munyanga matukirwa kudara mushokuti kapanuda mazwi ekutukana zvakadaro unodzorerawo muri munyakadzorera chichii kudzorera ipapo havana kupindura ava nangadatobati endai kumba vanga vakumba ava ndopa vakazodedzera kuti ndosaka muri kuchengeta huku makachengetesa mwana nekuchengeta huku ava ndopa vakapindura kuti mwana wangu hausiwe here wakanetsana naye hausiroora here mwana wangu muromo ivo nemamai baba tasizotei zvamataurira nyaya iyi yakabvira kure handii tizosvika kune kudai kwamambo nhasi pese pangu pandikagonesana apa anzazvitaurira makamboenda baba nyaya yedu kubva kunesana kwatakaita takapinda mumakoti takawanisa kukoti kwamaita sei kudzamara koti yekupedzesera pamwe pacho ndakatozobvurwa madhoketi maindiriizakanya injini hamanundau kanyasama mapurisa yakatozouya kuona akasvika injini isina kuitasana kubvunzirai dai vakatiende kukoti ndodzoka mukoti koti haienzanisiva ndinobvisisa mafaini koti yachief inomamuri munomu ndiinoenzesa vanhu kuva kwamai dai vakanga maendawo pana mumwe sabhuku vakambotaurwa tange takutobvunza sabhuku chapfuku vana vako vakunotunga isinei mauya pano ichagozvinhu zvinofamba sei indinambodzoka kwamuri vanhu ifunga handa dzenyu mainge vachitsanangura mune zvimwe here zvamungatapudza pano zvamatsanangura pamusoro yodana muno mumamudari munhu anoda kuzvenga nyaya dzake ndine huko vhidhio ndinaro ndida kusiya vapedzi zveshe zvavakutaura vhidhio ndinaro amene munondibvumira hamunobvumira vhidhio ndeve pamakatukana kuti unoziva kudarira vhidhio vakatonga vakubvunzwa kuti ko zvamuri kuita muzviitirei musvika pabasa patezara musina kukumbira muchiita zvamurikuita vakapindura zvavaipindura akatangira nyaya Saka mwana fana kama mwana
wangu alama ndikuona kuti vanofanirwa kufamba hondo iri pakufa kwemwana ndopane nyaya hombe mimi muda kuziva chakakonzeresa kuti mwana afe avawo vari kutiwo ndiri kunzi ndindakaita se ndakauraya saka ndaifunga kuti ngafatsvagwe chinhu ichocho chionekwe kuti mwana akafa senezvokumusha kwenyu here kana kuti nezvokumusha kwasekuru here ndokuti ukama hwenyu udzokere kuvamukuwasha naatezvara kuya kwandaita nyaya kuti ndisvike kuno kudaro ndine vanyikina wangu varipo vari panapa vanoti hanzvadzi yangu yakangosangana nawo tomboti inini ati ndakanganisana naye anopopotana nawo achibvisa henu achipopotana nawo achibvisa henu mwana ndati kuti ukama hwenyu ndada kuti nyekusanangure pamwana pataura kuti mwana wewe teererai kuti ukama hwenyu ufambe zvakanaka muri kufungirana ka ava vari kuti ndiwakaurita kuti mwana wangu anosaineti imiwo muchitaura kuti muri kunditi tiri kuti isusu chinhu ichocho kuti chizonzi chapera munofanirwa kufamba muchenesana poonekwa kuti mweya wekumusha kuvanhu ndo wakakonzeresa kuti mwana afe kana kuti mweya wakasumuka kubva kwasekuru here kuti mwana azofa ndakabva ndazwa kuti futi bhuku rako munda memukwasha pane majuti ava vanoti kana vachichera mvura vanofana kutanga vaudza sponsa here kuti tikukumbira kuti tichere mvura daunatsinzwisisa ipapo pamatsanangura anenge vachiita chiita pamusoro iyo dai pamusoro iyo dai nyaya panzvimbo izvo kuti kutaura kwese nasingadoti kuti nditaure nhoroondo but ndichangotaura muchidimbu handiti ka mukwasha wangu uyu pane pakatorwa mapurazi mumatepa-tepa akaya kuna baba vangu vakashaya chaizvona ndikuda kukugara akapiwa mumunda mababa vangu kuti gara pati mudhara vakanditora kati mukwasha ari kuda pokugara handitika vachishanda namudhara pandira kutaura vakatoraidzwa nababa vangu inini vanyingina vamwe ndinawo panapa vane mumbowo wese saka tsime kune tsime randikatochera rinocherwa nevanhu vese ravanochera kuti vagare nababa venyati vagogara kuti tipataure zvakanaka tikuti imimi chazopa kuti ndetsagosina kundwa machiti pabepa imimi muri pabepa mukwasha aripo pabepa pamainipi pamainiwe saka vanofanike vane mabhaundari ekunzi vanofana kuperera apa imimi muchobva raita zvinhu zvese zviri pamaini imi muri mese muri maita zvakanaka sezvawareva ndaishanda pakutanga ndichanda ndiri kumhiri kwataishanda ikoko mubhloko momo ndakapfeka handitika ndakatama kwandainetsana right inini ndine kwandinoshanda nditori vunga 200 meters kubva mumba kwavo pinda mubvunzo dzokeredza hatizvoni iwo hatizvoni mukwasha akapiwa kugara nababa asati vafa tikadhabva ndanzwa amai vachiti imimi maini yawanika namai vane murume wavo vakabva amai vakabva tikatitora hanzvati tikabvaita syndicate yemaini saka pakuchera ndanzwa pachitaura kuti mvura panocherwa mvura yopabva vanzi sponsa munofanira kutanga makumbira kuna sponsa kuti mimi muchere mvura tikandikubvunza kuti ava pamaini kushanda kwenyu havane pavanoperera here kana kuti kana maini iri pamwe chete munofanira kuita zvinhu zvenyu muri pamwe chete pabhizinesi zvikubvunzwa pabhizinesi muchineipindura kuti ishuwa here kuti makaita syndicate muri chii pabhizinesi hatishandi pamwe chete hamusi syndicate komazita ari kutaurwa mamai avo kuti murume ndo rakazopinda maini haisitomboshanda iyo haisitomboshanda maini kutaura nezvavo orit amai mubhuloku muri kushandwa nemani ndaona muchikakaritsana ava munamba kwabatwa mupini mukana kubata mupini ndaizvona mboni pavandikwa ndienda handisu kwandaenda nazopfuurira asi ndanzwa mukaba vachitukirira stereki mutaura zvamuda vachitukirira ava vakazotoenda vakatukiriro mberi mako ndiritsana aitukirira stereki ari kure haana kuziva kuti munhu aitora vhidhiyo
ndiakatotukirira manja ko sabhuku wenyu ndiani sabhuku wedu anozvibhobhoroza apa mapurisa asabhuku aripo ari pano awe soda vanhu vataura chokwadi ndikugadzisa kasi apa pane chitsotsi vakuru vanoda kuziva takapinda sei pasindicate kunetsana kuripo iri kunzi mugodikawo haisisime ishaft ine mvura yakabatwa mvura ndokunzi mugodi pani matukirana nawo amakanzwa zviruma hazviite kuti ipapo pamugodi ipapo pachangamira ndopane nyaya yekuti mwana akazenge aenda kubindu achizomwa masainiti ndopane nyaya ipapo patikuti ivo baba vanga vasanzwe vamaenda vachiva nesertificate vavakuti certificate vachivaratidza kuti vari musyndicate chapupu kana uchida unopafuta ini ndida kugoenda pano murume akashedza shamwari takushedzera kuti utibatsire panyaya iyi munda wakanga uri wani ndo mubvunzo wangu wokutanga pamusoro ichanga inini ndikangoti ndiri mudii kana haudhili izordi ndosaka matoona kusvika kuno muri unopindura mvunzo ndati kuziva kwako iwewe munda uyu wakanga uri wani kana kuti pakagara ava ndipagadzika muna wrong kuti chii wagara apa urani indagara pana kanzimupurisa sabo wani nguva yakadii uswa sabo ndingangoti ndane 8 months ari right hapana mumwe munhu here ndagati mapurisa asabhuku ari munhu ndiye chete amai awaita akushamari uri mudiki zveshuwa kasi handiri kusungubvisa munyaya asi muvhireji macho wane makore mangani urimo ndane 5 years amai ari kuvaradaidzi vachigara vese varimo ivo vese vari pana ndakasvika vachitogara amai vatikuda munhu vari kudziva chamo chapopo vari amai vakugodoro vanonzi amai mai vaikangani asi vabuda ungavauye dzinopisa idzi alright aiwa ndatoona nyaya yacho kune mumwe ane simba kupfuura munhu ende ndakunzwisa kuti pane intimidation yakawandisa but tinoishanda manyaya haipere nhasi tiakupamukana kuti tipinze dzimwe nyaya mukuru wangu kwadm unoisa kwadm yani kwadm ndo maini gadm but vanongoona inoti gadi kandi kwadm andisusa kwati pamusoro nyangami kwadm ndo maini yatine syndicate haisi kushandwa maini alright inobvira papi tichisvika papi inokavha mindeni ya inokavha kumunda kwake kwani inokavha munda iwo munda wese ko mune tsime mundu mupi kwa Francis Mark muchi maini Mark Kroon inonzi Mondo 4 haisi muklemero hanzi mugodi uri munda mana pamusoro ichangamira mugodhi wamuri kuona uyo uri Mondo 4 Mark Kroon uri kusaida vani iblock ra Mark Kroon murungu andoshanda naye irere apete iri harisi iri amusitombo iri aiwa teerera kwadm ishi munda wani kwadm ndo munda wamudhara watikapfeka pamwe chete namagoro wangu wachida wari kuisa wenyu munda uri kupimi musoro wamudhara wenyu wamunoti chiti changu iwo tongoti munda wacho ndowedu musoro aya ndizvozvo orit ndizvozvo amai ndibatsire vataura side of this story kwadm unoisei ndima ndipakaichi munda wamaini yani imaini yemurume wangu nehanzvadzi yangu munda wani
munda uyu zvakaitisa baba Munda wani? baba ndo vakati tichiteme tigare baba Mugare bai. Pamunda pababa. Muchirima mwe. Muri vachisa mukwasha wavo neni. Ava munda wavo uri kupi? uri kumusoro kumandimu kwanga vaisa amai amai vakafa. Mune munda here mukuru wangu? Andina munda ndiwo wababa. Alright. Secretary. Alright. Ndoda mubvunza. Loko renyu rakakura zvakadini? 2 by 500 meters. 10 hectares. 10 hectares. 10 hectares munoziva kuti dzinokavha panapa kunopfuura kutara. Ichokwadi. Minda mingani? Minda mingani? Yakawandisa. 2 minda. 2 minda. 5 hectares. Wenyu uri papa. Tisenge chibvisa wababa. Mumwe minda yamakapinda ndeyani? Baba wenyu wapa mahectares. Baba wangu pamusoro. Baba wangu 10 hectares idzo ndo wanga munda wawo. Wawo baba. Oh. Pamusoro mbai. Ndakandikudzira kuti vanhu apadarengwa nini. Akwenda vachikona kuona 1 2 baba vari kuwashanje kuti mukwasha hamasviki kufamba munda baba zvavakafa munda ndoi varikwira kumai baba wavo asi kakumhiro kacho mani kanda kugara pasi zvakanaka vaita sample number 1 uyo haana kuexpecta kuti munhu andiri kumaina naye achazove interested mukumaina nyange ari akaona bhandi kutukana kuripo hatirambi vati uyo ari kushandisa simba rokuti munda ndowababa vavo inuichi panapa avama partners ka munda ndowako munda ndowako kasoita syndicate saka ini ndiri kuda kuti kuye sabhuku chaiye chaiye next meeting so aite oya sabhuku mukuru wangu ukona vaputisa angwa ndakavati batai munhu wakasabata chete basa rapei kana mauya munhu kuita izvibasa musasarudze vanhu nokuti vanhu nevanhu venyu mupurisa ndiye munhu mukuru kamani ndiye murudzi wevillage zvakafanana nemupurisa ari muno ndiye murudzi wedare rine kuti riite order mupurisa haasi mambaiwa mupurisa kuti nyika ite order mapurisa saka achinzivisa ite muite nani patizeni kuti mugone kuita maduties enyu without fear of favor zvino ava vane favor vane saidi ravo baba vandaona kunge vanhu vaviri vatatu vakagara pavanotyisa vanhu amai variapo vadedera kuti saka vanhu ava vanotyisa vane zvakanaka vavachibuda panze vese budai vese panze buda mai vanyowana ngavauya kurawo zvangu panhawidzi kadzimwe dzaitambodziri mudare muno hapana pakamboya kwatiri kuti tinge timbobvunzana nyaya dzamambo dzinotangira kuvillage level dzonyorwa maminesi mosunga muchira nawo but anyway ndiri kumbokubudisai panze ndikuda mai vangu vachiramba tine right yokuvabvunza muno vasingade vachida vadaidzwa witness namambo saka tinovada budai panze mese jokosa ngaende kure nedara vanyingira vanhu vanobudisa panze apazozonaa kubhadharisa asaririra akanotaura zirizomombe nemuzi amai mawirire kuno ndaringa yangu yemukwasha asati andibhadhara pfume yangu ukadzuda zvino masangana neidzi ende panapa tinoda kuti kuita munhu chakanaka ini ndini mambo wenyu kai saka musachi administration ndeyekwabushwa zvepasi ndizvakusanayo nhasatutani nevanhu vakutadzirana vakagara zvakanaka masuzvisa tinoda kuti chokwadi vabvunze vamuda kwavabvunza ndakupai amai
ndakuziva kuti munda uyu ndowani ndowababa wakavo baba wavo murume umurume zvadaro baba vako panyaya yatiunesana mulungu mukwasha yakazopinda sei munyika mukwasha ndipo akasara achigara ndiye akatotema ipapo bati sei mama ndiye akatema ndiye akavhura munda uyana ungapuwa wake uyu anotoone kwake ukuti utotofamba kumandini ane wake munda kumandini umunda maatezvara imomo uchiri watezvara ndokasiya mwanasikana ini ndoda kunazozwisisa mwanasikana haadyi nhaka yababa anodya saka kupambatese maplatform imwe chete akasiwa pamunda mwanasikana akaona kuti pane godidya akutaurwa wari kuti ndiye kamwanasikana ndiye mwanasikana yekuti mukomana taimva achigara kudhuze nekurengi wekuyi ndobva azowana munda wake wokumandini ndobva azobva saka akuseri une mwanasikana vanhu vanogara sei azvamira mushe wamuri kuudza tarude nhaka mukomana upi upi komungoti ye kana chitutsi chachitaurwa chechakusunya ndazoona mukucheuka cheuka makachengetedzwa kana chitutsi icho chechaiwa kusunya panotuka mukomana mati kana chitutsi icho chakusunya aiwa aita munyama manje aisa vhidhiyo yanga chidai pandai akuisa hazi mumamborizi akoni akukondoshandisa mbudzi pandaenda pane yangu ndamuona akabata mupini saka ndazoona chiri papa saka isusu name kuka kwei nyaya ari romu zvakanyanya taura sei kuti matibuyani asi mako tibatsirei ndinogara mukomana iye ndarugara chingonetsaka nehanzvadzi yake amusakaperi panyaya yemwana yekufa kwemwana iye akafa sei tikazongonzi mwana ano mushoma kasi kumai unogara zvakanaka ni zvangu ndiri kuseruka kwegumbo asi handizoti vanoshanda sei kumene tingade kuendera mberi andizoti tsinei kurumidza chamai vanorwa zvipadera mukomana uyu akapira sabject razvambo saka dambudziko rakaona nesabhu vanotorawo nyaya dzavapedzisa kuno mumwe mambo sikuru zvino ndakasiya ndavazisenderaii kunoku nyaya dzenyu dai dzabva tisikakari nekuti mukuenda pana mambo iyaa zvino vari kuenda kuna mambo madzimambo akafanana chirwaramotora izvozvo kwavaenda ikoko tiri madzimambo maira muzvigodo chete hazina kuipa asi ndikuda kuti nyorai tsamba izvozvi samoni upe mupurisa usamone sabhuku auye kuno inyaya yatigona kuipedza pasina sabhuku anofana ustepa authority nzvimbo yaari kwavarega ustepa authority unotungamira zvinobuda vanhu vese arikongona mambo ndianodzipedza dzinopera dzine masabhuku akatohana kana kuya kwasabhuku kuti nyaya izo tata hana kuya kwasabhuku kuti nyaya izoya kuno akangotanga kungoya kuno asi nemateretero akaita sabhuku sabhuku ari kungoyashase chakubhadhara chaanotaura aiwa kwaiva kwaandashandisa strategy kutonga mustrategy vadzorei zvida mama itenge musimba tobata kumeso chai munda uyu zvakaita pamunda uyu ndindaitema nambaramu ndimbi nani nababa wangu ini munda wakasirwa ini nababa wangu unorima unorima saka ini nekusarima mazani kugara kuharare ndipesisitenasano wangorima pandairima asi wangu wakapia panopane vangu wakapia akapotereka diki kwaidi tsano ndopakatangira nyaya ndakwarara wakabva vanopfeka nablazi tsano nablazi vanopfeka chikurara saka nablazi ngona vanhu vapfeka napatsano kugodo ndozvinetsa mangwana saka vakutopa kunetsa zvaunetsa
Alright. Iwo wadzukisa kuti wakunetsana. Aunyanyonetsa ndiani. Ukaraidzwa foni blaza aitawo. Ukaraidzwa foni ndikwacha aitawo. Yainetsa pakati pakugoti patimuchere pakufonza na koma wangu. Patimuchere. Saka uyu ane zvinhu zvamusiponza pa pamugoti wake. Ane mapamupamo nemajana apomba mvura pa expense unaweza mwenda wana akwanisa kudai kushandidzana kuti aone vachira mvura kasi mvura ine basa rei achibodza munonyima inayo mvura yo pakauya mambo akazomberere mvura goti aiomberera sana akwakomberera nasipo aiwa ka common sense kuti muchengetedzeke ka pakumaina handizvozvo zvinobuda ipapo zvese ndizvamambo nevepasi vadzimira ndizvozvo saka mvura kana yabuda pane munhu anoti mvura ndeyangu magetsi chinhu ndandindangu mvura ine muridzi ndosaka ine munhu anoti mwaka unoita drought hatisisi tozvikontrola kasi zvinongoya zvega ndizvozvo isi tozongomberera kuti zviite saka ndikuudza kuti apa pada kubatwa zvakanaka pane munhu ane utsinga asi nyaya yaipere panapa tinoda kuti sabhuku awe makamboendaona sabhuku here mukuru aiwa una iwe ndakatoona fisi yako ndatojaja kudhara pamusoro ishanganyika wakamboenda kuna sabhuku nyaya asati aona sabhuku sei inini unoona vanhu vachidyiwa makotsi vanoda kuve too complicated kusati madhati zviro zvisimba wakamboenda kuna sabhuku nyaya yakambogadziswa nababa kubereka hamuna asi muri kutukana munzvimbo yesabhuchitutsi chataurwa nemurume uyu chataurwa naamai avo nemurume uyu nechaenda zvomuponi hachina kumira choda mombe nembudzi choda mombe nembudzi zvitutsi zvandakapfekera hembe tinosangana musi wa11 tinoda kuti sabhuku awe atadza kupinda mumbodzo mumwe chete makaenda una sabhuku chete kwete tosangana musi wa11 mashoko ari tipe kwakungoaverenga tinoda ukaona murume anyora tsamba ini nandizvo atotanga waiverenga kuti unazotitsepete tanga waiverenga mabvunzwa munomu kuti nomunda matidi munda ndataura ipapo pamunda pababa ndomunda ndomunda wenyu handina munda kana mombe dzangu izvo zvinotochengetwa nevamwe vanhu marai saka tatikuda sabu hamuna kana pamunodima kana kubvira mapuwa mukukumbira ndokumbira hamuni chirima chimboniteerera yo yani akaenda kumba kwababa achiti ngatizinai ite syndicate akaenda kumba kwababa achiti ngatite syndicate yani pamusoro mama mukwasha wangu ndiye akauya kumba kwangu ngatite syndicate andakaakwaki ndiani akaenda kana kuti ndiani akaenda kumuma achiti yatite akatsvaga mumwe ndiani mukwasha wangu akauya kumba kwangu achitaura nyaya yake iyoyo vanditika vachitota ati nzvimbo iyi ndeye vamwe vanhu akati inini kana muchiti nzvimbo yevanhu nzvimbo yababa ndichaenda kumines office ndotora map ndotarisa kuti pane munhu yaiti mufudza ndemunhu tsamba iri kuti tinokukwazisai kuti vamunamba hatina zvakawanda zvatokwanisa kutaura kunze kwekushamisika kuti panodiwa umbowo hwemararamiro ake kuno hatigare naye zvakanaka hauye kumatare kubvira asabhuku uye amambo musana ane nyaya dzakawanda akarova sabhuku nekutuka komiti yose yasabhuku zvatishamisa kuuya ikoko uye anoshanda nechisi saka kuno anotinetsawo ari kutodiwa namambo musana uye nasabhuku wenyu sabhuku b nhodza
Now 0775 955 286. Secretary Esitima 071 0272. Yes, no. 3. Tunosangana muswa ipai sampero. Tusangana muswa ile. Wazuzwa ndakuti nyarara anditutauri munhu yamuswa ile. Isusu tinoda kubata nyaya, isi tokontina nyaya zvinabasa ndinokwira dai. Patinoda kuti titaure nyaya tizoona tibatagadzwa ndipani. Asi chitema musasvikobvundutsirana kumaraini. Hatidi munhu anozi kutaura zvisina kutaura. Munhu yakudai. Iwe noudza sabhuku wako auya. Akafoira tinomuisa chiketuko. Munyorere samoni. Yora samoni ubva wapapo. Anouya tikumuda kune as a witness. Nekomiti yake vanhu vairi kana vatatu. Mazvita. Onya. Amai makataura. Musi wa 11 ndandine chikumbiro chokuti ndinokubuda kuenda kuchechi kubhokwe kunonzi kudefe musi wa 3 ndinosumuka kubva ikoko musi wa 11 kuno kuti nosvika musi wa 12 zetu ndinonamata zetu sisi yanheni yamutezi Madusha musi wa 10 akwira dare murume akwirirwa ndokukwasha ndiri kufungidza kuti amai ini musi wekutukirira ndaiona mufoni ndoyenya muchazuva sikuda dare pamambo kuti amambo ndakanga ndabatikana nenhaya yekuti mwana wangu akafa zvisina tsarukano mimi chineni ndabatikanawo kuti nyaya yeshuwa ingasisa pamwana kufa here ndaona magariro amupona ndaaona mufoni saka musatye zvinhu endai kuti chimunamata mwana asi baba ndinovada Tunonamata tese. Manje baba nyaya iyi kai. Mamiriro yakaita ndo tibatsira nokurumisa. Ndinotenda kumukwa kuti munamata. Asi mwonya musoro. Vachi ya date. Awa kuda kutaura. Taura hiyo. Ndangoti mari yawo ibhasi manje ndovapa. Yamakabhadhara bhasi ko. $40. Kuti yekudzoka, ndokupa mari yekudzoka. Ndosumuke muswache. Kumba patinoenda Andiko makabhadhara 40 yokuenda nekudzoka. Saka ndokuti ndokupa yekudzoka. Kuti mbate dare muswele muswache. Muswele muswele. Ndokupa mari yacho. Ataura izvo munoti. Asi kana muchinzwa mumweya wenyu chizuva rokupedzisira ndatokomborera. Zvikamu. Handipingisi asi musi isusu kukwira gomo tinokwira gomo iri satidi gomo ratinokwira Nomasiye varopangasa. Izvi zvese zvauya kaizvo zvazoya endai kuchechi munouya musa 25. For these and more stories, tune in to Zim Newsbeat TV with Robert Tafumani.